Jesu oya, hakuna jedima. Jesu oya, hakuna jedima. Jesu oya, kuzotora wakeo, hakuna jedima. Jesu oya, hakuna jedima. Jesu oya, hakuna jedima. Jesu oya, kuzotora wakeo, otora watora kumusha, otora watora kumusha, hakuna jedima. Jesu oya, kuzotora wakeo, ticha imba mbio. Jesu oya, rekuchingamiza. Jesu oya, ticha fara pamwe. Jesu oya, kuzotora wakeo, otora watora kumusha, otora watora kumusha, hakuna jedima. Jesu oya, kuzotora wakeo, otora wakekusha, otora wakekusha, hakuna jedima. Jesu oya, kuzotora wakeo, otora kumusha, otora kumusha, otora kumusha, otora. Toda kuchingamidza zvakare pachirongwa chino chepadare. Tichida kutenda vari kuona online. Muzora nhasi zvakati siyanei. Nhasi tiri paMandara Church. We are not just online. Toda kutenda naizvozvo. Tisati tapinda munyaya iripo muzora nhasi, regai tikumbire Humba vativhure nemunamato. Humba yangu yenyu. Katinamatei baba wedu makanaka makatendeka muri kumusoro kudenga. Tinouya pamberi pechigaro chemutsa wenyu, tine nyaya dzakakosha dzatiri kutaura pamusoro padzo, chitipaiwo njere nevateereri wedu wherever they are, vagone kukomborerwa nechirongwa ichocho naJesu akatipira pamuchinjikwa. Amen. Amen. Tinotenda. Regai tikwasise dare. Humba makasimba here. Zvakaoma. Regai titangire pana Humba. Humba mungokwazisa vanhu vekwaRusape, mozokwazisa rumwe rudhende rusina basa. Ini ndinonzi Charles N. Makombe weHumba Mbarwe Nyanguru. Tendera vanhu chirima nemuromo. Mapadza tikapawaranda wakazara pano. Ndida kukwazisa my beloved wife Lydia kwaari ikoko anofunga ari kuteerera. Mwari akukomborere. Ndida kukwazisa chaunga chiri pano, chaunga chendiri kuona pano. Ndida kukwazisai mose in the name of the Lord. Amen. Amen. Totenda. Yes, wadiwa hama ndoda kutenda chaizvo nemukana wamawana wekuteerera program yezuva ranhasi. Ini ndini wenyu coach Ngwaru. I'm a life coach, I'm a relationship coach. Ndisu waya wekuti dzabikwa pano pa program ye Padare. Tinosangana ku inbox tochigadzira kuti mhuri dzigadzirisike. Nevanenge vasina program dzauya kudare, coach Ngwaru vari kubetsera mhuri dzakawanda around the world. Imi weduwe
musanetsane kusvika pakurambana tiripo. Saka ndoda kutenda nemukana wamaita iwo ndodaira kuti muchakomborerwa nhasi. Ndini muzukuru mukuru, dangwere wazukuru ranohoreka. Shumba Nyamuziwa, tinobva paTokyo pa-Far East apo. Ndo patinobva ipapo Mwari akukomborerei mese weshumba wose nemimoso. Thank you so much. Weku Tokyo. Yes. Regai tinzwe Rusape. Nyika yakaoma Tokyo. Makadini watereri, zita rangu ndoitwa Tsikada. Muzukuru wachipunza Muyera Nyati. Ndoda kukwazisa our wife Lydia. Ari pakati. Muzukuru wangu uyo. Ndinobva kwaRusape, nyika yakakomborerwa, nyika yakaropafadzwa, nyika yamaguta. Hamzati mambona zvakadaro. Tikangoti paRusape panyazura. Tikatena takadai tikadarika denja hansati asvika ipapo tosvika pazumbika toti nzve pamauresa paseri apo ndopatitori ipapo kune vanhu vanobva nyika iyoyo idimba karopafadzwa. Mwari akuitirei zvakanaka. Ndoda kukwazisawo mai guru wangu Keresia Rubingo. Mwari akuitirei zvakanaka. Ana mainini wangu, mainini Tendai, mainini Sandra, and my beloved wife Dambudzo. Amen. Amen. Tinotenda Nyati. Regai timbonzwa masvingo zviya iyi. Kwaziwai vateereri mose makateerera muri muno uyezve vari kuzheuko kwenyika. Toda kutenda zvikuru. Rangu zita Pastor Tapiwa Zinyemba, mufundisi weWarren Park District pachikomapo paserapo. Tinobva kwaGutu, Madlira Pazhe, Wegona, Chitova, Sambiri, Mauruka, Gutu, Mukuvapasi, vari Wiru, Masakadla, Garara Masango, vanoridza ngoma nemudzonga wenyama, ng'ombe, mbudzi ndedzavarombo. Toda kutendai vateereri mose kwamuri nekuteerera kwamuri kuita, maobservations enyu, macomments enyu amuri kutipa. Toda kutenda, tirambe tichisimbisana pakutenda apo takamirira kuuya kwaJesu kwechipiri, tive nenguva yakanaka. Amen, amen. Toda tinotenda nedare riripo muzora nhasi. Indinoitwa Mudoni, ndopindira paMandara Church. Ndichibva zvakare kwaRusape. Famba. Nyika inodiwa naMwari. Hallelujah. Nyika nyoro. Nyika yetsenza. Kana tiri kuno kuAfrica ndiri Samaita. Tichingosvika paAirport taSamsung. Saka tinoda kutenda. Toda kutenda nevanoramba vachiona chirongwa vachisapota. Also ndoda kukwazisa mudzimai wangu. She is dark and lovely. Wow. Saka toda kutenda naizvozvo. Nhasi tine nyaya isina kumira musheba yatichada kuti titaure pamusoro pezvayo. Regai ndikumbire Nyati vasati vaiverenga vatipe kuti musoro wedu wenyaya nhasi uri kuti kudini. Ndakaparirwa nemwana. Ndiyo musoro watinawo nhasi, ndakaparirwa nemwana. Saka tambotaura neveMandara online vachiti tichazoda kuti tinzwewo your feedback pamusoro penyaya yatichataura. Tinogona kusiyana maonero edu sedare, ndo zvinoita dare, asi tigokwanisa kuzobuda neconclusion yakatinakira tose. Regai tiverengere nyaya yedu naNyati. Pamhoresa. Alright, iri kuti hanzi makadini Samaita, makadini Nyati Zimbabwe, makadini Humba, makadini Madyira, makwazwa mose, wangwaruzwa kuti ndimurwe. Hanzi takasangana nedambudziko, tibetsereiwo wedare. Takaona musikana achiuya naatete vake aine pamiri. Anoti nhumbu ndeye mwana wangu, iye ari form 6. Apa mwana wangu anozvigonera hake chikoro. Mwana wangu ane musikana waanofambidzana naye watinotoziva. Uyo hatitomuzivi, tikutotanga kutomuonera ipapa. Even though mwana wangu asiri kuramba kuti ishamwari yake, but iyi haingoitikiwo pano. We cannot make a mistake to allow such a thing as this. I just think somehow panika kuti nyepera karipo. Even baba wake, murume wangu, ari kutoti mwana mudiki hazviite kuti titore murora
nezera remupwere wedu uyu. Tafunga kuti murora aite plan yake, but problem ndeye age yenhumbu. And also that takasirwa mwana uyu pamba pedu nehama dzake. Tatopererwa kuti todiniko. Mukomana tichimubvunza anoti akamborara naye kamwe chete chete. But mwana but uyu mwana uyezve hatingatore murora kuti agare pano. Yes, tiri masabata edu hatingarodzi mwana uyu nemhaka yekuti achiri mudiki. Thank you so much for ndiyo nyaya yatinayo nhasi ndino. Ndo anonzi ma1. Yes, ndo anonzi ma1 nemazwi ahumba. Regai tiverengerwe bhaibheri. Bhaibheri roti kudini tisati tapinda munyaya. Regai tinde pana vaEfeso chapter 6, Ephesians chapter 6 verse 1. Imi vana teererai vabereki venyu munashe, nokuti ndizvo zvakarurama. Thank you. Ndo vhesi redu iri. Regai nditange ndikapa vedomokology. Vhesi rinobva rarasika. Saka regai ndipe vekusolusi vatisanangurire vhesi. Gaitange namufundisi. Mopinda mufundisi. No. Chekutanga regai nditi dambudziko ratawerenga it's a real life situation iri kunetsa dzimba dzakawanda and what have you. And you can actually tell kuti paita gakawa pakati pemwana newabereki. Wabereki are not taking this, and the mwana is also stuck in that particular situation. Bhaibheri baratiro imiwana eyo kudzai wabereki wenyu robva raqualifya munashi. Now zvochirewa kuti izvo kana uri mwana uri a dependent child, zvireva kuti guidance nemaprinciples anorana upenyu hwako are more parent guided and driven. Saka pano element yekuti Mwari ari kuti vanaka nemhaka yekuti hamusati maana saumba. Even kana uri saumba, a parent is a parent. There are times when it's very clear before God, to a parent this is a no. To a parent. And God qualifies it. Kuti parent atori right here. Zvekutaurwa nababa wako ndozvofanirwa kuitwa namai wako izvi. Zvitori mubhaibheri izvozvo. All right. But pane element where even if parent ikatsika gumbo kuti panapa miki, so panapa hazviitike, you can actually defy that on the basis of principle. Kana zvichirwisana neshoko raMwari, we will rather obey God than a parent. That's how painful this text is saying. Anziwe mazhira kuti pamwe hatina kuita homework kuchikoro. Ngotsigira pamataura shumba pari kunzi, indoda ngobata pari kunzi vana teererai vabereki venyu munashe. Obey your parents in the Lord. Kana musiri muna Mwari aizosiyai. Kana tomboti ndimai vangu ini vakunditi mwanangu tapiwa iwe na baba vako kuswera mangwana tichamboenda pana sekuru avo vachambonotishopera. Ndivo vati mai no because hazvisi munashe. Asi kana pari pama principles anodika mwana Mwari, whether ndinozvida or handizvidi, I am coerced kuti ndivateerere. Ndofunga panekada kutaura ipapo. Thank you so much. Muri kuita mess up my software. So zviri kureva here kuti munhu asiri musabata ari kugara nevabereki vasiri masabata obva anzi bika usati waenda kuchechi kwako, zvofamba sei? Taverenga vhesi rekuti munashe. Mati munhu asiri chi?
vabereki havasi vabereki havasi masabata. mwana ada kuenda kuchechi kusabata school obvanzi hauendi usina kubika porridge odi imbopinda ive domokoroji tochizopinda wa chimbodomoka ito neumba. Rega nditi zvakaoma kana wari baba wane maprinciples handifunge kuti wangataure zvakadaro to me kuti ndiri musavadha uyu muroora kana kuti mwana ndomutibika nemusi wesabata. I cannot do that. Ndo chokwadi ichocho. Tiri kurarama nemaprinciples ngaachichengetedzwa. Tozodya masabata andya zvakatonhora ka. Handi ndizvozvo. Kunze kwemachechi anenge ari pamusoro seinei wanenge waine mastove nema microwave ndo anodya zvinodziya. Asi hazvigoni kuti uti iwewe uri musabata woti iwewe mwana itabika porridge kana kuti toda kubika breakfast wozoenda kuchechi. Hanzi wabereka hawazi. Kana vabereka havazi vechechi. Iwe uri wechechi haunototeerera wotobika. Because kuchechi kwacho hakunganakidzika kana ende unotozotadza kuenda futi kuchechi kwacho. I think Gatingwere Takadai, so that I think this could be a topic for another day. Yeah. But I want to borrow kubva kuna umba. Jesu anotiye zvakanaka kuita zvakanaka nemusi wesabata. I definitely as a child would not leave a non-Adventist parent hungry. No. And it's better for him kuti awe nenzara ini ndichichengeta sabata ndiri kuchechi. I think let's leave this for another day. Pane mamwe ma-areas atingati ma-grey areas asina specific principle yekuti toita sei. I think this is one of those. Thank you. But zvekuti baba wati chimbonditengerewo doro ndoda kumboita zvemidzimu and whatever, like Majire have said, those are clear-cut principles. Thank you. Nyati. Good. Ndandi kutambudzika ndoda kurodza vhesi nenyaya. Ndo pandiri. Maybe Majira vanogona kundibatsira ipapo. I think looking at the story, iri kuda kusuggesta sekuti there was a time when the child was supposed to obey the parents achita zvakanaka. But he's decided to do otherwise. Right. And because of that, the wisdom yevabereki seems to have come to naught. Dambudziko iri ratakudiscussa rakukonzerwa nemwana aramba the wisdom yevabereki. So I think what the verse tariverengera on basis with hindsight. Tichitaura mwana kuti dai wakateerera vabereki in the Lord ingadai tisina kusvika padambudziko iri. Right. But uyu manje uyu nyamziwa wambotiwo mwana kusvika even as long as vabereki varipo mwana and it's true anditika. But takudhila nemunhu adecide kuti haachada kuita mwana. Paakavhura zipi yake akafunga kuti haachada zvokuita mwana. Atomudhara. Baba. Saka I don't know kuti apa takuenda pamberi apa vamwe vanoiona sei. Tikudhila namai vari in denial vane mwana wavo. Nemwana ari kuti handisisiri mwana. Kuchikoro ndoenda hangu but handisi mwana. Those ndogona kuita saimba. Okay. I think ndo maonera ndikuita patiri kutangira this story. Kuti how do you deal with a child who has made their decision to progress and to make a change, a fundamental change mukati meupenyu. But as parents, you're looking at that and you are saying, no, this child is not ready. I think that seems to be the core issue in the story. Thank you so much. Regeti chipinyasopinda munyaya yedu ini panda kainzwa nekuiongorora vabereka vamasabata masabata aya ari kuti mwana wangu haadaro lo ukamitisi lo uyu hamitisi because vanoziva mwana wavo ari kunyeperwa still vanhu vechechi
Saka mwana uyu pamuri kuda kumuisa apa zvakaipa here kubhilivha mwana kuti amitisi kuti uyu amitisi uyu because mubereki ndo zvarutaura ari kuti mwana wangu haamitisi vedare. Aiwa. Tiri masabata. Hold on. Nhumbu hainei masabata yawapo. Ya sabata haripinda apa. Nhumbu yadini yawapo. Mai wakadaro kana baba wakadaro vari kurarama muworld yavo iwo isingararami vamwe. Wana wamazuva ano vari kuita zvokuti unokatyamadza kuti ndewangu here aita zvinhu zvakadai. Usarambire mwana, chiteera kuti zvakafamba sei, wochinzwa kwete kumurambira. Hazvigoni. Vana vari kuita zvepamhando yepamusoro mazuva ano. Regendokupaika life experience. Handifano Padare ndingojara ngokupai a part of my life. Ndaitamba naGina, and Gina was a mastermind wekuba. Saka ininde ndiri pa internship. Ndichidzidziswa kuti unobatsirwa sei. Saka kwataiba ndekwaGazaland kana paino anoziva kwaHighfield paGazaland kumachipisa kunyanya pamashops. Saka unosvika pane musikana ari kutengesa eyo. Saka Gina anomuti eyo, saka sefu iri kuita mari uko iwo uchitora musikana uyu paari kucheuka pane ninge indodai ndotora mandoisa muhomwe. Saka musi uyu pane mai wakaona zvikanzi mbavha mabirwa oza takabuda mushopu tichirowa bhutsu eyo. Gina akadhisapia nekukuku mukomana wechanji chibhasikoro chihodha bicycle akandidzingirira ndikadai nondosvika kumbatagara kuKenani eyo pastor ana mai wengu ari pavharanda wachiya mheruzo vaikurukura nemamadzimai. Ndakasvetuka wabereki ndichimhanyira kudo kupinda mumba mukomana achika pagedhi zvikanzi mbavha. Vamwe vanhu vari kuteera mashure mebhasikoro eri ende mbavha iri nzi mbavha yacho ndini. Mai wangu Rubi kwakuudzwa kunzi tikuda mukomana apinda umo aba. Mai wangu akati ngeke wangu haiti izvo wangu inzwaika kana muchida kundiona nhasika netsana ineni wangu hadaro. Wozonditi Mike uya pano ndauya waba here ndikati But vari kuti mwana wangu haaiti izvozvo. So ndoda kuwirirana nahomba. I want to tell you what God had a problem with the Babylonians and Egyptians, but he had more problems with Israel. Regai ndipinde samaita ndichiwirirana nevarume. Ipimi vabereki makateerera muri munhu nemi muri kuzhekwa muri uko. Vana vedu ava ini ndakaitawo mhazha yekutungamirira these pathfinders, these ambassadors nemayouth. Ivo vana vedu vanoimba ivava vagomacha pathfinders attention master guys left right ivava. But kana panyaya dzezipi hapana mapathfinders hapana apa Mwari ngavatibatsire. Saka ndoda master guide they master. All right. So ndiri kuti panyaya iri kutaurwa iyi ndoda kutanga kubatsirawo namai ava. Dzimwe nhamba vakateerera nevamwe vana mai vakateerera musapupurira vana venyu. Mwana kana abuda gedho uko tinosanganawo vakawanda zvavanoita. I still remember samaita ndakamboenda ku week of prayer at a school yedu yemasabata ndichikanzela vana tuma grade 7 twakuya pastor uyu maitenyi mandibatsa shamwari dzangu uyu anga achitonisenga achiti ndiri virgin iye haasi virgin magrade 7.
Saka ndiri kutizvo dai Mwari akabatsira vana vedu ava. Saka mai makateerera imi muri kuti wangu hadaro. Ngatibatsiranei kutsanya nekunamatira vana ava nekurovedza, to mentor them kuti vatize chivi cheupombwe. Ndomomirira ipapo. Thank you. Rega tirambe tichidzika nenyaya yedu nyati pata kuda kusvika ndepekuti mwana uyu musikana aunzwa mumba. Yeah. Atouya. Atouya kaona. Ari kwa Mauresa. Aiwa. Ari kwa mtoko. Ndiyo kwa mtoko. Inya isi kwa rusapi. Saka atouya mumba. Ava vanhu ndeve checha. Yeah. What is the Christian way of dealing with this issue? Because vari kuti ngaaende. Tafunga kuti timudzorere. Ndimi wechechi kaini. Ekatimbonzwa mapasta. Yeah. Wekusolusi ndo waka timbopinda yetinzwe. Yeah, I think there's a verse in Bible. You know, the Bible deals with the social problems and how we relate one to another. Right. But if you allow me to start from the socialization side first. Yeah. Kuti ari mwana wangu zvaitika zvakadai. Yes, we are Christians, but there's a social approach to my problems that is similar. Tine maitiro atinoita now. Mwana kanga aita pamiri pakadai, I've heard vakuru. First question, kana vari tete watovhunza kuti pamiri ndepani. Unomuziva here? Exactly. So aiwa muchivhunza mwana wenyu musikana muchiri kumba wenyu. Pamiri ndepani, ndepa Tonderai or whatever the name is. Anditika. Then anogara kupi, vari papi, uenda naye. Saka zvakaitwa nana teta in coming with the child kumba kwemhuri socially and pa culture yedu zviri right. That's how it's done. Okay. Yeah. The thinking iripo in the wisdom yevekare is to say kuti aita chake ihomba rume. So they need to take responsibility and accountability for whatever they've done. Now maybe coming to the question amavunza kuti mBhayibheri munonzi kudi. I think before the Bible then speaks, Mwari anotarisira kuti the sexual act in itself is done pakati pemurume nemukadzi, vanhu vakawanana muwanano. Zvikanga zvakuitwa kunzi kwewanano, Mwari akutochiona chiri chivi, takutonidha kuti tidhile 1 nechivi, 2 tidhile nemaresults acho echivi. So I think where we are finding ourselves, we may put ourselves in a very difficult position. The first thing is zvaitwa in which context. Okay. Yeah. When you then read another Leviticus, I think Pastor Wachati werengira verse or Leviticus or Deuteronomy, I don't know. Inotaura kuti kana munhu akanga asingadi anozidi kwakudhila the human frailties. Weakness hutera wevanhu. Yeah, but the desire yaMwari ndeyekuti wananai moita vana, kana kuti wananai moita bonde. Bonde hariwanikwe kunze kwewanano. Sorry Samaita. Yeah. Ndoda kutenda. Mati mimi yeyo semasabata taunzirwa mwanane pamwiri na tete wake. Isusu semasabata tinozvigamuchira sei. I think mapfuranepo ndoda kungoita buttress. Yeah. Whether mwana uyu mupostori. Right. Kana kuti haende kuchechi, kana kuti muAnglican, kana kuti musabata. Pane numbu. Eyo chapanapa isusu as Adventist stewards and the people of influence tinofanirwa kuaccepta responsibility and accountability yekuti mwana wedu atiparira mhosva. Zvekuti toda kumudhauta here mwana uyu kana toda kudii, I think it's another story. The first thing is let's establish the facts. Okay. Mwana musikana uyu unomuziva here? Hongu.
wakamborara naye here Ka1. hongu ka1 Ka1 kako. Ati Ka1 kao. It's a mistake. Samaita pane wanhu wakarepwa Ka1. ka1 Hey. asi patoonewa zukuru. Okay. Are you getting the point? Right. pakatobuda matwins kana pakato hazvina basa kuti musikana ari kuuya uyo ane chinyika und ane background yake yakadii. Right. Mwanangu wakamborara here apa hongu. Unomuziva here uyu hongu as Adventist toda kutombotaura natete tenge chikumbiro kuti hongu eyo pakaitwa mhaka mungamboti pongo yekutaura nemwana here toda kumbotaura nemwana kana toda kumbotaura nevana eyo we will engage you and hatutete tichibva madzokera muchakonya apa takuda kumboestablisha kuti pane nyaya here kana paine nyaya toda kudhila nenyaya then tozoona kuti how do we progress taaccepta nyaya. Alright. Ndoda kuenda pana Pastor Zinyemba. Sorry. Yeah. Apa nyaya turi kuaccepta ndeipa. Nyaya turi kuaccepta apa. Pauya numbuka. Ende mwana nyara ari kuaccepta ndakarara nemusikano. Okay. And ato ndakarara neka1. Ndoka ari kuti pa statistic inogamushirika kwatiri sewabereki. But you can actually tell kuti it's more. But nyati. Chokwadi chekuti kana mwana apara mhosva uko. Ndime wabereki. Ufunga kuti musikana ari kupenga uyu kuya kumba kwenyimimi. Asigoni. Ari kupenga chaizo kubva. Ati tete hande kumba kwayo kwana nyati. Uyu mukomana hana imba kawo. Alright. Rega itinzwe kuna Pastor Zinyemba. No youth director kwayo. No youth director. rega indipinde ndoda kupa mavhesi maviri. Right. Nemi vatererai nemi makanditarisa. Alright. Tererai. Ndoda kutanga nemi vana vangu vakomana nevasikana. Right. Usati waroora terera vhesi 1 Korinte chapter 6 verse ya 18 inotiyo young people flee from fornication. Alright. One other version yandinoda iri direct inobva yati pauro dlu inobva yati flee from premarital sex. Okay. One other version inobva yati flee from acts of sexual immorality. Ini ndichiuya kwamuri nichikudzidzisai vanangu ndiri kuti kukisa musikana is an act of sexual immorality. Kuhaga musikana wako is an act of sexual immorality. Kuromenza musikana wako kumbata matama, kumbata mahipi, kumbata it's an act of sexual immorality. Alright. Okay, ceasefire. So ndiri kuti vakomana nevasikana no to sex before marriage. Saka mukomana uyo akaita sex before marriage. Saka ndoda kuwirirana nemi shumba kuti aiwaka tinomugamuchira. Ini mwana wangu mukomana ari form 4 kuAnderson ndakamuti kudzi mwana wangu kana wafungata zvevasikana ukabata ukadini ukatizirwa mwanangu wava baba. Mwanangu musikana ukadaiwo waamai. Rega ndiwe pavhesiyo Exodo 22 verse ya 16. Right. Inoti kana munhu achinge anyengedzera musikana usina kunyengwa akavata naye zviro kwazvo unofanira kumuroora ave mukadzi wake. Verse ya 17 yakuya kuvabereki. Kana baba vake vakaramba chose kumupa iye unofanira kuripa mari yakaenzana nemaroro yemusikana. Saka yapera. Saka zviri mubhaibheri iri rangu riri panapa iri. Saka pari kunzi imi vafana imimi ukarara nemusikana uri kunzi akauya unofanira kumuroora. Mai kana baba vakada kuramba kuti mukawirirana henyu pari kunzi aiwazve chibvunzai kuwabva musikana kuti mwana wenyu muchida kuti aroorwe pangada mari panongada mombe 7 dzepfuma panoda vhura muromo yemari yakati panodawo rusambo rwemari yakati nechizva 10,000 motora mari yamubva mati zho vobva vaendawo. Ndo zvokutaurwa nebhaibheri kana tichingotaurawo hedu tichingori Alright, thank you so much. Ndoda kuti nyatika munyatsodzokoroora padare you are not being very just to the parents. Okay. Makore ane musikana uyu mangani? Hapana kutaurwa hapo but from the story from the discussion musikana ane 22. Musikana ane 22. Mukomana ane ngani? Form 6.
mukomana iform 6 ane 19 ane mukomana ane 19 Form 6, yeah. Ane 20. musikana ndiye ane 22 Yes. 19. hey ndandichimboitira kuti vanhu vaonzwe munzwire vabereki tsitsi ndoda kuti munya asi ngatiitarisei zvakanaka nyaya iyi tipaongorore kuti if it was me and you mukomana ndiye mudiki musikana ndiye mombe mukomana mudiki ne 3 years ne 3 years Right. Yeah. All right. Sorry, remember that. Yeah, ini ndinoda kuti samaita. Eyo musatipe nyaya isiri nyaya. Okay. Ndo taamuriski makutipa nyaya isiri nyaya. Eyo mukomana anogona kuwa mudiki kune mudzimai waroda kuroora. Ende mudzimai anogona kuwa mudiki kune murume waroda kuroora. Age difference sometimes. Right. Ingakoshere vamwe, but it may at the end of the day not a serious matter. Okay. When love is burning between the two of them. Okay. Titori nehama dzakadaro dzine mukadzi akakura kudarika murume Right. wakazodini. It's planned around the world. So that one yekuti ngatinzwire tsitsi kuti musikana uyu apa ari 2 years older than aiwa wakatorarire nemunhu ari 2 years older than you. Ndo pane nyaya ipa. All right. Asishumba ngativewo fair ipa ikandikuze Fair kuti kudi. sure kuti inini mwana wangu inini aine tombota afunga kuroora ne 26 years oroora musikana wake ane 34 years zvinobuda here Aiwa. regai ndipe point yangu ndichiti generally ladies mature faster than men. Who said so? Maonero angu vanokurumidza kukura even brain wise even wacho pa physical structure yavo vanosvika pakukura pakuchembera mukomana achiri kuzvinzwa ndo paya pavanozoti uyu mukadzi uyu achembera rega ndinotsvakawo vakangodaro ini ndinofunga ndoda kuencouraja zvainganaka kuti murume ave muhombe age wise than mukadzi. Iri ndikufunga kuti nyaya yatinayo iyo yetichaita momusire ngatibate nyaya. I'm sure we are nyaya yatinayo iri kutiyo mwana wangu iform 6 atizirwa anozvigonera chikoro chake zvakanaka mwana akazvinyararira haanganhumburisi mwana wangu ndo nyaya yatinayo iyi mwana auya uyu musikana auya uyu ane pamire pake ndodini naye ndo patiri papo ndodini nemwana uyu auya uyu ini ndaifunga kuti semusabata tototaurirana newabereki wemwana kuti surely mwana uyu wedu uyu achiri mudiki wakanhumburisana we accept the responsibility asi zvatingakumbire hezvi totoroora but mozomutora bheki tagadzirisa zvose tomuroora sekutaura kwaitwa nebhaibheri tomuroora kana tamuroora motora yanyu mwana wenyu bheki iso wedu ombokura achazotsvaga aka asi mwana tinozotora ndekuti mwana ndewedu. I think we find ourselves in a very difficult position sevan right pakuti I know kuti kukura kwedu taingoti munhu akanga angoita pamiri saizvozvo right watoita commitment yekuroora right imwe thought iri kutiwo mamboda kupfura napo for lack of a better word nokushaya word racho ringabuda ipapo kuti tingaiti mistake here kana tikati kudii yes handizive nhumbu iripo haisi kurambika kuti nhumbu iripo mwana uyu ari kutotyawo maconsequences ezvakaitika tomanikidzira here kuroora sezvekutaura humba nekuti paita nhumbu kana kuti pane here a method of looking at it. I think ndomubvunzo watiri kuti tibatsire nemumwe right thank you so much. Could I answer that? Yes maybe star Madara pinda experience yakakora kwete yekuitisa nhumbu ano inzwai mukanyatsoongorora bhaibheri rakanyorwa pachi-African culture more especially Old Testament. That's what we learned kusolusi
kuti the Old Testament culture and the African culture very near. Zvinofambidzana. Right. Bible riri kuti iro kana mwana amitisa chibva roora. Imimi kana muri vabereki musingadi muroora chibhadharai mari iri equivalent. Correct. Kuroora iroro. Mwana oenda hake ari kuenda but akatakura pfuma yekukanganiswa kwaakadini kwakaita. When you come to African culture yemuno muZimbabwe, tine culture iyi. Mamitisa mwana wedu. Are you getting the point? Right. Right? Saka muri kuda kuroora here kana kuti kwete. And whether muri kuda kuroora kuita mukadzi nemurume zvisati zvasvika kuna vabereki munobhadhara damage. Tombotanga tabhadharisana damage. Tozoenda kuna Narusambo. Simudzai mic yenyu. Yeah. Tozoenda kuna Narusambo. So in other words tiri kuti izvo. Yeah, ipapo pamutotaura mufundisi. Nyamziwa ndopandiritoripa. Saka ndiri kuti kuti ndiri kuti inini Rusambo handiti. Rusambo kuroora ka. Rusambo kuroora handiti. Damage kuripiridza. Chirega ndipeseni. Famba. Saka ndiri kuti inini. Kana masabata mairi aya baba namai awa wasiri kuti uyu muroora hatimude. For whatever reasons they need to accept the responsibility and pay damage according to our culture and according to the Bible. Okay. Yes, they need to pay damage. Vanofana kuripiridza. Wafa kuripa mwana kuroora. Thank you. Kana muchida kuroora. Kana makuroora yes stage 2. Kana muchida kuroora damage yenyu tinoirerutsira mbichana because makuita mukwasha. Kana musingade kuita mukwasha kuita muroora muyadhi menyu, please pay damage chademandiwa. But Nyamziwa, Bible was very clear kana rawerengo tarinzwa. Zvanzi kana wana baba waramba ngawabhadhare the full price. But in today's language. Ini ndingoenda kuBible. And ndikuda kucorrecta ipapa. According to today's culture. Iri kunzi kana usingadi kuroora but bhadhara mari yakafanana nekuroora is damage. So in other words Bible riri kuti at least you need to accept the responsibility. Muchabhadhara. Damage yagara iri kwayo. Hakuzi kuroora uko. Uye hasi mukadzi wenyu zvamuri kutaura kuti all right munoroora tozotora muroora edu later. Imi mukana musingadi kuroora bhadharai musikana uyu oenda acharoorwa nemumwe munhu. Imisarai nemwana wenyu form 6. Saka zviri kureva here kuti Dare muri kureva here kuti patasvika apapo hakuna munhu anogona kufoswa, haugoni kufosa mwana kutora nhumbu yaaita, tinogona kuiripa munhu odzokera kumba kwavo here. I don't know mazhira nekuti tine vakawanda munomo vakamitisa vakazongounzirwa vakatanga vachiramba but dzamhuri. The social construct iri kuti iwe wakanganisa something, wakanganisa someone. Exactly. Ndozvatiri kutaura socially kuti wakanganisa mwana wangu inini. Nekuti wakanganisa mwana wangu inini, you have to be responsible for that. Exactly. Zvokuti uri kubvuma kana kuti havasi kubvuma ndosaka ana tete havasi kuuya kunegotiation vauya kuzosiya basa rawakaita iwe. Handiti urubata zviripo. Saka I think kuti parikutaura Nyamziwa ndepekuti peradventure iwe wazonyatsotsika madziro kuti hausi kuda zviri kutaura society nezviri kupa shoko raMwari Bible. You still have to take responsibility. Amen. Even ukaenda kumakotsi chaiwo yenyika you are liable, you take responsibility. Ndeyako iwewe. Saka ndafara pfungwa yange ina mufundisi patatangira ipenge perapo kuti this matter is so serious to the extent yekuti haugoni kuti waitisa pamira apa uchingoti ndichabhadhara madamage vanodzokera kudzimba dzavo. It doesn't work like that. Munhu anotondosiwa kumba kwenyu ende kana wauda kumudzorera haadzoke ega. Even pasocial pachishona chapa haadzoke ega kungodzoka abereka kasecho kake asiya mwana wako kodzoka kumba kwavo. It doesn't work like that. And let me complicate it. Thanks Nyati. Let me complicate it. Imi muri kutaura zvenhumbu panapa zvine maevidence yekuti wana wakarara wese. Idi 7 o'clock manhera akachaya mwana wangu hapo. 12 o'clock dzochaya mwana wangu hapo. Mangwana ozoti tuturuve uri kubva kupi
ndine horombo ndiri kwamafiosi. Watomukadzi wamafiosi. Enda ikoko. Kana mafiosi asingadi enda undoya namafiosi. Uchane hama pano hausi kuuya uri wega. Mfundisi vemazuva ano ukamuti enda kwawanga uri vanoenda. Angaenda. Vasiyana nezvakudhara zviya zvokunzi waibva warara padoo. Wauya na 12. Vemazuva ano anototi maita basa. Ndofunga kune vari kuona online will agree with me. They are willing to go. These people are too fast and furious. Inzwai elder. Yeah. Pane pamwe pekuda kunyaradza mwana. Pane pamwe pekuda kunyaradza mwana nemachips asingagutsi. Yeah. Are you getting the point? Yeah. Pane mamajokes ekuti ndinoenda and what have you? Are you getting the point? Yeah. Kana munhu ati ndakuda kuenda ndidika. I think this girl is adult enough. Kuti ndaenda? Enda hako, please. You are an adult, pack yours and go nonsiya pana mai. It's okay. Go and start your new life. Once you are 18 years of age, 19 years of age and whatever, you are a legal adult, you make legal. Ndosaka, we can't force you to marry. Kana usingadi, neither can we force you to remain with us as parents when you think you need to go kuna mafios. Ende kusiri kuenda kwacho ndekupi because kana uchiuya na 1 o'clock wakatoenda. Wakatoenda kakugara. Hey. Munoti isusu nasu unoyu. Muri serious? Tite wabereka wanochikawana idwanyati. Kuita wabereka wanochikawana kuti mwana anosaka ndinoenda. No, you can go. It's okay. Wakura. Pashaya munane moyo murefu. Nyango akati ndozviuraya ifa. Tinokuviga. Mapolisi tinawo hobo ende mharidzo dzeparufu tinadzo dzakawanda ifa. Inditori nenyuwana yasandaparidza. Saka and mind you Samaita mafios anoda anodzokera. Mafios anoda anodzokera kumba kwawo. Okay. Uya akuzoya kuzoti ndawe pano uyu. Adiwe. Saka yo ukaita manyawe kuti ndinoenda. Idienda. Tione kuti unondokugarira. Reality ndeyekuti zvekubirira ndi Proverbs anotaura vanhu kuti stolen water is sweet anditi. Saka I think kuti the narrative iringobuda ndeyekuti just refrain from making such errors. Yeah. I think you are very hard parents. I don't want to see you. You must go home. You are too hard. Too soft. They need a human heart. You agree with this gentleman? I don't. You don't. Can you support, sir? Inindiri kuti mwana uyu akaiswa kumba ndiro naika. Yeah. Wabereka wakamutambira semasabata. Yeah. But chavari kuronga ndechekuti todini naye. Right. I think ndio zvataurwa wabereka wacho. Right. Wabereka havasiri kuda. What is not in this house we are not going to accept it. Yeah. So what then should we do? Inindiri kuti yes, kune damage riripo rataurwa rakanaka. Yeah. Kana vasingadi ngavagare pasi nevabereki vemwana uyu. Wobvumirana kuti right, toda kubhadhara damage mwana edu akadini akatitadzira, toda kubhadhara damage nezvese zvamungade kuti tiite. Wateurirana kudaro, then wodzesera mwana uyu in peace. Let me just tell you what. If this situation was kumba kwedu. We want to complicate it. Yeah. Hold on. Badara damage. Isai Mike umba. Isai Mike. Kana abvisa damage andirika oita sei akudzokera kumushaka wake. That's what it means. Yes. Kundoendri kuti warakapana. Saka matita kaoma sei imapfawa papa. Aiwa. It was something to complicate it. Yeah. Can you before you complicate it? Yeah. Before you complicate it. We are not seeing the complicated side of this story. Taura yenyu. Yeah. Ndio zvatireta mudare. Apana pakanaka. All right. Thank you. Side of this nyaya yatiri kunzvenga iri. I think it will benefit my viewers. Yeah. Just allow me. Munozotaura yenyu. Okay. Just a sec. Inzwaika. Mwana shamwari yake yauya, shamwari ndaita numbu. And then my parents ndo abva mhanya pakati. Wakuto manager uya asati atomopa response. Yekuti anoida here kana kuti. Ina hangu mukadzi wangu nomuda kana kuti hawana kutombomupa mukana iwoyo. Is the parents who are reacting to this. And what are my gatekeepers? Samaita, what if this boy says, Mama na dedika, ina hangu ndakakanganisa,
I know handina kukudza principles enyu. I have lived against our Adventist philosophy and whatever. But inini hangu Rosemary hangu ini daddy indomuda. Inini numbu yeyo nemukadzi wangu ini ndiri mwana wenyu hangu muchachengeta ini nemuroro wenyu nemwana uyu. But ini mukadzi wangu ndomuda. Tinopaita sei kana mwana ati ndakakanganisa. Daddy, don't allow my girlfriend to go back. I want her. Topaita sei. Let me just answer that one. Ndichibetsera vedare wangu. All right. Kana ari masabata vanobva vatoti nyarara mwana wangu hausi kuziva zvauri kutaura. Not papa pam. Hausi kutoziva You are too young. You are too young. Love over my hautaiziva. Over my dead. Hausi kuziva zvauri kutaura panyaya ishi. You see. So maybe moita take on muvunzo wavunzwa na coach. But ndikada kuti mukaona ndoda kutaura nemi vabereki nemi atingati haasi kuziva zvaari kuita. Iyo nhumbu yapo. Aiwa. Haasi kuziva zvaari kuita. Aiwa. Iyo nhumbu yapo. Aiwa. Nhumbu inongo wapo. Aiwa. Saka uri kuziva zvauri kuita ka. Uri kuziva kana uchikwanisa kuti bhandi rako kwetsu zipiwa woitisa nhumbu. What's hausiziva zvauri kuita? Uri kuziva zvauri kuita. So hama dzangu kana kuine chinhu chinovengwa naJehovha chivi cheupombwe. Hebrews chapter 13 verse 4 inobva yati marriage is honorable and bed undefiled, but God hates adultery. Vakomana vafana imimi ka imimi. Nemi vanangu vasikana imimi. Nemi vana baba imimi. Vana baba imimi mune magirlfriends. Imi baba imakanditarisa imimi kuita girlfriend kuita chivi cheupombwe. Ndinombotsamwa ndobva ndati muri satani wemunhu. Tobva tati nimi elder ka. Nemi elder kuya kuzopa zvidaidziro pahamende. Panapa pakwirwi papurpit panapa patsvene. Nemunhu mhombwe. Osiya mukadzi kumba. Aiwa, tiri kutaura mufano weform 6. Aiwa, tinotsamwa mani, tinotsamwa. Anyway, tinoti vazviwe. Imimi elder muri kuSouth Africa imimi. Kupa zvidaidziro. Okay, thank you. Ndaona hasha dzawandisa. Isurungotaura nyaya yemunhu ane form 6 uyu. Ndowati kutaura nemufano ane form 6. Amitisa zvanhasi. But thank you so much. Ndapindurwa here. Musati mapindurwa nyati mombopinda. Mutrai kupindura mubvunzo wavo uri kuti kana ndiri kuda hangu musikana wangu nenhumbu yacho ndiri kuida. Right. Ndiri muform 6. Unochengetwa na zveform 6 hazvina basa izvi. Ndiri kufungira kuti nditi I'm a bit on his side. Pakuti kana munhu afunga kuti akuda kuita change of posture. And ari kuti mudzimai wangu ndiri kumuda. He is a major. Atosarudza. Hamugoni kumurambira. Ikodzero yake because mwana uyu irresponsibility yababa wake. Kwete yasekuru. Kwete yambuya. Ndeyake. Ndeya baba wacho muridzi wemwana. Akaitisa muridzi wemwana ari kuti mwana wangu ndinomuda. Kokumuonesa nyati. Mukudza wabereki ichauya papi. Ayo takatotadza kukudza kudara. Kukudza akatotadza kukudza kudara. Samaita kana ndirini. Vana vangu ndakavaudza. Mwanangu ndiri kuendesa kuchikoro. Kana wafunga zvavakadzi wamitisa. Aiwa tinozvitenda ndaasekuruzva. Asika pano pamba pangu zvandingangoita ndinogamuchira muroora wangu 2 weeks ndinemi. Ndokutsvakira iwo 1 room yenyu yekurenda. Ndokutsvakira iwo poto nekagrosariwo kemwedziwo. Ndokuperekedzai vanangu chiindai munogara kumba kwenyu kuti muchadlei muchazodini. Aiwa izvo ina handini ndosara hangu nemudzimai wangu tiri vaviri. Ko akati mufundisi ndazvinzwa baba zvamataura. Asi mukadzi uyu musikana uyu handisi kuda. Inhumbu handisi kuramba. But handisi kuda ndakakanganisa baba. Ndakuita chikoro. I think handisi kuda nhumbu ishi. What is the way forward? Because tiri kuona dzimba dzakawanda. Pandakanzwa nyaya iyi ndakataura ndikati
ndiri muprefect. Ndakatora nyaya ndikaisa kumba kuna vabereki vangu, baba vangu namai vangu. Ndirini ndaita izvi. The response of my parents one is simple. Good. Ndo zvawaita izvi. Wakura. You made your choice. Yeah. Chibva imatorowa pasi kana uchinoita God unoita chi? Exactly. Unoita God, you have made a choice. Exactly. But in that discussion, handisi kuvhunzwawo inini maonero angu. Vabereki ava. That's the point. Yes. Saka vabereki ava havasi kuda here kutrayawo kuprotecta maonero ekuti vana havachiri uyu mwana wedu mudiki uyu. Patava kutomukanda apa, he is not ready for this. Saka can we have this one to go? Samaita. Asi wakava ready kuvata nemunhu. Aiwa, ngatimbotaura pana. Wakadi kuti bvunzwa kuti baba ndovata here nemusikana. Hold on. Aiwa, Samaita.